tarisai. Amsore daro. Inini ndakakwira daro kuti murume wangu andibudire pachena. Andibudire pachena baba. Amsore. Ndiziva kuti unofana kubuda pachena panyaya iyi. Taurai makakusiridza kuti alright. Anza ndiziva kuti ndobuda pachena nenyaya yekuti taurai mapoints acho tinzwe. Panyaya yegupuro. Makapuwa ngupuro. Asati anipa. Ndumba kunzi chinyatsopa sana makada achandida munyatsopa patsanura kujana disise kuti mudizisi isusu tane 3 years da separated mumwe nomwe achigara so kubva kwandakaita pamba apa tane 3 years kubva 2020 kusvika pari zvino so izvozvo murume wangu ndaigara kuSA kudzoka kwandaiita anga asina zvanga achitaura so January this year pandakadzoka ndakaenda neni kwana sekuru wangu kumusha kwamai wangu ndopa akanditi zvikanzi ndoda kuti tiende ndinokupa chigupuro vana sekuru wangu ndobva waramba zvikanzi hatikwanisi kuti tichambire gupuro kune kuti uri mwana mukwasha unoenda kwaukaita se kwaukaroora ndokaunonopa gupuro plus hauna kana tete kana asisi wemunhu saka dzokera unogarisa nyaya dzako oenda kumusha kwemukadzi wako anomupa gupuro zvadaro tadzoka ndobva tagara ndovana mutisaka anoziva kuti ndodzokera kuSA kubasa ndovana tomuti mazuva angu ekudzokera ari kukwana manje madima ndikasikira mbandipari zvinandamari ndobva tagara udaro ndovana muti mandamubvunza futi ndakati makati zvikanzi handamari ndakati haiwa alright zvakanaka matazogara so last week muswe Saturday kunenge kuna nachitatu ndopa akandifonera ndichoenda kubasa akati Meg ndafunga kuti ndonopesa nyaya dzino ndikati haiwa zvakanaka fonera mapurisa chaivodala utaura saka vatuma sekuru vacho kuti vafonera nababa vafonera hanzi ndobva ana Meg vari kusumuka kuenda kuti ndobva ndati vana sekuru vacho vafonera hanzvadzi yangu ndopa akati alright chidzokera mukwasha munondibvunzira kuti zvarini nekuda kwekuti ndina nababa vanotitonga baba wedu vakashaika saka ndinoda kuzoudzawo in time plus ndiri munhu anoita zvekutengesa ndinopota ndichifamba motiudzawo date in time sekuru ndobva wati ndichadzokera kumukwasha ini ndonomubvunza ndobva wadzokera bva wangonyarara Saturday kumanheru ndopa akandifonera mapasitobvunzo koedza akati maegi muri kudii ndakati nenyaya yezvakanzi yekuenda unopesa nyaya dzedu ndakati aiwa inini vana baba vanaundiudza zuva sekuru enyu vanzi vasati vataura chizuva hanzvadzi yangu ari kutodzika kuenda kuHarare saka handisi kuziva kuti zvinhu zvacho zvinombofamba sei ndopa akanditi uri kufonera wafonera anoti unzwe kuti tsano wacho havako ndakati ndafonera hanzvadzi yangu foni yake ngechiramba ndafonera mama wakati adzika kuenda kuHarare kunohodha ndobva handiti alright ndobva anyarara musi weSunday wachoni ndopa akamuka akangorongedza property yangu kuenda unoisiya pamba pevabereki wangu vabereki wangu vati havakwanise kuitambira kuda kuti muridzi weproperty hapo ko kana yakabiwa ko kana kuti zvinhu zvemwana wedu zvisina ukwana so ndozvandawirira kunokusha andovachinza zvikora national saka iwopa usiri kundikisisa ndopapi notiwo kana uchipindura mubvunzo wako ramba wakabata pokuti iwe wakatakura zvinhu ukanosiya kumba kwatezvana uchipindura zvakaitika amai ava kubva kwawakaita pamba hatina kuonekana vakangobuda vakasiya midziyo yavo vakatisiya nevana 2 wabuda kudaro ndofunga ndakatopa stroke kuna nateja wangu kuti vadzimabatsirika usiku wavana ndakapedza 14 days ndakaenda kupolisi ndakanovhurisa missing person report ndofunga pazeta rapiro ndofunga basa racho ndichitori naro kana ndokuti ndiri kuwashaiwa nefoto rachona ndokuratidza kuti ndine munhu andiri kushaiwa rarapi namba yachona iri pakopi ndavhurisa that report ndakatozofeya kuno shamwari dzachona ndobva ndakaziwana nhamba ndobva ndachiwabvunza kuti ko muri kupi havana kundibudira pachena kusvika shamwari dzari dzakanditi wakaenda kuSouth Africa ndadaro ndakatowakumbira kuti ndokumbira ukadzimai midesi kana pano zvandakakutadzirai mudzi ukandiita se tozvitaurirana asi wairamba uchindinzvenga ndofunga
akatanga kundudza kuti ndiri kunonzi kuEast London muno kuDurban and I don't know about South Africa. Adaro ndakamuti dzoka akaramba kuita sei kudzoka. Ndofunga akagara for about 2 years. Agara for about 2 years. Akadzoka pachona. Achisvika kumba. Akatozouya akasvika pamba. Asvika pamba I was expecting semungu wangu akabuda pandiri. Iye anofanira kuita sei kundiadresa kuti ashamari papepa wakandishaiwa pamwe irizini yakadai yakadai. Asi haana kundiudza. Pakuroora kwandakaita inini ndakaroora ndinoenda kumasowe. Saka ndichienda kumasowe mutemo wedu wokunamata inini mutemo wandakazvisarudzira ndokuti ndoda munhu anoendawo kumasowe anonamata. Asi adzimai vangu paakadzoka akagadzirwa wivhi. Kana nanhasi mukatotarisa akaitoisa mhete kudai so. Kuda kuti kumasowe kwachona kwataienda tichinamata tese angasisiri kuita sei kunamata. Adzoka kudaro ndakatomubvunza futi akanasisi wachona ndakatomubvunza kuti ko naishamwari ko nyaya yedu yakamira sei iwo wakabva panapa zvakamira sei. Akangoti direct akati apanoda ana sekuru. Saka ipapo aiti ndine 2 weeks. Aiti ndine 2 weeks chete. Saka inini ndiri munhu anoenda kubasa ndoshanda kuzitherapy. Saka tine time dzokuti dzimwe nguva unogona kuita kana 2 weeks dzachona usina kuwana off. Kusvika asvika adzokera futi kuSouth Africa kwako. Akanorwa futi rimwe gore aripo. Atobva pandiri pacho haana kundiudza reason yekuti chii chaakabvira. Ndobva adzokera futi kuSouth Africa kwako. Adzokera kuSouth Africa kwako ndofunga akaita rimwe gore aripo. Ndokuzodzoka futi. Adzoka ndopaakandudza kuti ndadzoka. Asi paakandudza kuti ndadzoka aitaura kuti ndoda kuona vanhu. Inini wachona haana kubvira andiudza impression yekuti chii chaizvo chakanetsa kana kuti kana hama dzangu inini wana baba wana sekuru wana tete hapana kana hwana akapiwa information yekuti murume wangu ndamusiya nenyaya yakati. Kana zuva hwanira wapanziwo awape ripoti yekuti tine nyaya tiri kunetsana yakadai haana kubvira awakaripotiwa. So tasvika pastage iyoyo ndakazokwanisa kuti paadzoka this year ndobva ndakazomuti handei kuna sekuru wacho ndakahaya mota. Saka pandakaenda kwasekuru wacho kwanzi kunodiwa vanhu, pane vanhu vailisponzi vanhu vanofanira kunge varipo. So cost yachona ndakatohaya mota ndakaenda kwasekuru wacho ndakasvika. Ndasvika kwasekuru wacho ndakati mumwe wangu ika ndauya kuti titese bhozi inini tine lodi ndine mudziyo yake. Saka ndachida kuti nyaya dzachona dzitaurwe dzipere. Tadzoka ikwana sekuru wacho akati hatigona kugadzirisai nokuti zvinoda hama dzachona. Tadzokawo mariwo wezi ndine lodi ndiri kuchengeta vana. Vandina vari kuenda kuchikoro vanoda all the facilities. Saka dzimwe nguva haungaite preference yokuti tigadzirise nyaya dzedu against the future yevana vari kuenda kuchikoro. Inini I would opt kuti zviri nani kuti kana nyaya dzedu dzichisara dzakahenga asi vana vachiita sei vachienda kuchikoro the better. So I tried kuti kana pandinoenda kuunganidzawo mari ndoti shamwari gatishende tinotaura. Chinotanga chii kuendesa mudziyo nekutaura nekuti mutange magadzirisana. Sorry, ndikutenda kugamba kana ndisina kukanganya amai vari kunzi vakabva pamba kuchinda uyu vasina kuone chii chakanga chaitika amai pamusoresha. Inini kubva kwandakaita ongori musi wa1 February 2020 ongori ringe tori birthday remwana wedu mukomana anga ane 1 week asingavipamba nekuda kuti akaroora mumwe mukadzi. Saka paanga munhu aindishungurudza achindithreaten ndondasvika pakutombodza hama dzangu akatenga Banga akati uchabva riri guva musi wacho akati uzvitaura hanzvadzi dzangu dziripo. Saka Banga iri tegera chinetsana tochengeta huku taichengeta huku. Ndakamuti Banga ndipei Banga tichishandise kuchekisa huku. Aibva handiti endai munokwereta kumaraini mapanga aite se akwana. Ndakati alright manetsana ndopaitaura mashuka ya musi akasvika pautombondidzipa ndaenda kubasa kwake kwaResendro charge office ndokwataimbonogadziriswa ndichienda kuchipatara ndichirapwa akarova aiabuse. Musi wa1 February 2020 sisi wangu ndowandaigara nawo arapa akasvika kumba ndofunga dzadziri kuma8 dzemanheru. Akasvika akatanga kupopota anga inekekere mwana wake ndamuudza kuti mwana anoda bhuku rehomwe kandi ndina mari mwana anoda bhuku rehomwe. Akasvika kumba akatanga kupopota
apopota kudaro ndo paakauya mubedroom anga ndiri manga ndakarara. Sisi wangu bva wabuda vaenda kurara kumba kwavo kurumbwa kune vana nemusikana webasa. Ndo vauya mubedroom anga ndiri vatanga kupopota achitaura zvaaitawo. Sisi wangu ndo vaada kutanga kundorwa. Sisi wangu bva vati naiba munini kake chingani muchirowa munhu hamusi kuonwa here situation yaari munoda kurowa papi pamunoda kurowa. Sisi wangu ndopa wakabva wabva mumba tukanzi izvezvi rongedza zvinhu zvako nditsvagire mota uende kumba kwenyu. Ndakati aiwa zvina kuipa sekutaura wanga wamboita kwabereka wangu mwana nyana chainacho. Saka iwewe nditsvagirwa mota hako diki ndinokwanisa kubuda panapa nevana vangu. Ndobati alright vaenda unorara mukicheni. Inini vandabuda vandaoneka sisi wangu ndakati sisi ndiri kukumbira musaruro wemawana pano. Ndanyanya kubatikana zvakanyanyisa nguva yangu yareba munhu achindishungurudza mushomo wangu aroora kwacho akanorora nemari yehuku dzataichengeta. Saka zvinhu izvo zvakandirwadza ndovanda kuti sisi ndakubuda pano chindisarirewo nevana vangu. Kana pfungwa dzangu dzagadzikana ndinodzoka ndokubuda kwandakaita izvi. Sisi wangu vanoziva ndo vandakasiyira mubvunzo wangu wanga uri pakuti chinotanga chii kugadzirisa nyaya yekuendesa mudziyo. zvaitika mapindura mubvunzo chinotanga ndingangoti ngonditi chinotanga chichi ozotaura zvako zvino zvinotanga kuendesa mudziyo zvinotanga chikoreita wega chinotanga kugadzirisa nyaya kuendesa kwawakaita mudziyo kuratidza kuti wangosisade mudzimai. Dai waida mudzimai wako nyangwe zvihome zviita sei mudziyo haitaure haiita sei waitanga wagadzirisa dambudziko rako naadzimai pamuri kutadza kuirana nebaba. Saka taita rombo rakanaka nekuti sisi vari kutaurwa nouyu vari munhu akuti vamboti batsirawo chano zvakaitika zvakaita zoita kuti yaeni pamwe tinganyatozvinzwisisa kuti ichokwadi here chiri kutaurwa naamai avo. Sisi muri munhu tibatsire maendero akaita munhu. pamusoro yeshangamire ndisisi wamelodi ndindaigara nawo musi wakauya bamini pamba wakaizvosvoma first aid kukutaura mushure mekunge week before yacho vava vambonetsana inichigara kunokupindura vava vambonetsana nemunin'ina wangu vakamurova vakasvika pakundifonera uyo achichema achiti ndarowa vakatoendesana kuchipatara naye ivava vakatovaperekedza kuchipatara. Ndikakwira bhazi ndikaenda ndikasvika zvoshuwa munin'ina wangu akarara achirwara ndakatombotsamwa zvokuda kubata bamunini pandawasiya musi wahwani wavari kutaura kuti zvoshuwa bamuni wangu ane nguva sawezvino mwana bvauya achitaura achitaura bhuku zvoshuwa zvataurwa nemunin'ina wangu bamuni ndopavakapinda mumamaiva neumva watanga kupopotedzana spare dzedu nebhedhuru yazva zvakangodai zvakadai vananzwa noizi yachona kutaura kwavanhu vasiri kuwirirana sevanhu vaigara vapamini vaigara vachipromisa kuti ndoda kukuuraya ndicharibva pana parebox. Saka ndikaziva kuti vanhu vakuedzana kwakuti vada kupedzisira waita warowana pamini ndopavakatanga kutonza pamubhedha vachimudzikisa pasi vachitanga kuedzisana vachibuda panze vanaenda kusangana navo padhoo. Ndopandikabata bamuniti pandawakaisira wakatomboita naro rama ndakabata bamuniti pandaiswa wekusaiti badati pamini nyaya indofunga yabvira kurefu makatomboenda kuchechi chaiko makagadziriswa mukatomboenda futi kubasa kwenyu muchigadziriswa tikatomboshedzana baba nanasekuru pamba yakaedza kugadziriswa makavadzinga futi neusiku muchivati bvai pamba panga handitongwe neni wakaenda ini ndakasara then mauya futi matanga futi imwe nyaya nekuda kwekuti maane mumwe mukadzi ndizvo here zvinoita bamuni waifa watonditi kana ini bvai pano badati aiva kuchachena bamuni bamuni waifa wapinda kukicheni vapinda mubhedhu paremba naenda musipeyai pandarara zvavo nevanhu uyu ndopaakachimuka ndikaguma past 2 vauya musipeya mama bati sisi ndafunga zvokuenda kozi chidenyika anopedzisira andiuraya akasike kutanga achindirwisa achindipodze nyama dzangu dzakurwadza ndowafunga kuita sei zvanzi ndozokuudzai zvandiendafunga kuita zvosho akabuda ndikabhega kadika hana chaakatakura aibva abuda vaaenda ini vandasara vandarara zvangu nevana ava bamini wangu ari mumba kuseni wakangomuka wobva wangoenda kubasa havana kana mboda kutobvunza kuti chii chaitika kana kuti mukadzi wavo aripo vakatobuda vakatopinda mubhedhuru vakachinja vakaenda mukadzi wavo asini isi ndopa ndakasara tichibva tasitoenda zvedu kuchechi ubva asitondudza kuti ndafamba ndaita sei ndaenda kusouth africa kunishamwari yangu ndo zvakaitika kutanga ndikubvunza wakaisa nyaya yako missing person waitsvaga uchiti utsvaga itsvaga nzima yangu last scene makapedza kumuona achiti
ndo basa rako unoshamba nako ukubvunza maringe nebasa rako last scene iwo warikuda kuti kapesera kuonana tichitei kapesera kuonana pamba muchitei pamusoro chakamira kubvunza wako ndone basa ndoda kuita clarity nawo iri kutaurwa challenge iripo ndeyekuti ausati wapindura mubvunzo wachangamira tanga wapindura pozoenda kumberi alright kuti tanga tapopotedza manga muchiitei paukazoenda unoti munhu uyu handakumuita sei handakumuona makambenge maita sei nomunhu wawashaya wakaripota saizvozvo kuti kumba kwedu kuno uchirwiwa ndokubva adzimai vabuda ndokuti hakuna munhu anoripotwa achinzi ashaya ndokunge angobuda pasina kunyangadzana pasina kuita sei but chakabudisa munhu kana uchiziva iwe usina uchiripota kumapurisa uri kutonyepera mapurisa basa rake ndozvatokutaura takaripota kuti tanga tapopotedzana ndo first mupurisa ndatonga nenyaya apa pane nyaya mbiri ka yegb nenhegre nezvimwe zvakutsvagawa but anyway ngatidzokere kunyaya yedu ndingabati dzakawanda nhasi waya kuno panodzimai akuisa chakuisira kupisa kumwa kwako ndichipi pesa kuti ungodzonga zviri chako mwako ndichipi chii chako mudzimai wako saka nakuisa kudarira mama anoda kuitwa sei kusunungurwa here timuonesane kudzokerani iwo kumwako kwari kuisirei point yake yakuisira panohii akusuneziya zvitorwa nawo kuti watakura property chinotanga chii kutakura property nokuramba nekutaurirana chii chinotanga zvaitika kutaurirana kwachona ndokwairamba achichinjaachitaura kusati maendepo mushando hurumende ipapo apa pakutakura property uchinoisa kumusha kumukadzi uyu wakagona iri ningi zvandaitira kuti wakagona here ndati wakagona here ungukwete chete uri munhuwo hatisi kutonga basa uri munhu maemotions aripo kasi wakagona here wakatadza sikachitangirepa wakatadza nepatauda kuti tisvike nyaya iri panapa ndekuti kwesembe yako haisi nyaya yekuti kutongine demokara toda kungokutonga kuti kwedzidzika senyaya yako mukadzi wako uchiri kubuda here uchine nzvimbo naye ndaida kumbodzokera kumukadzi because ndiyakwira kukwira kuya kudaro ndiye munhu ari kunyanyorwadziwa ndo zvatinoita iwewo tatisingatokuziva takuziva kuburidza naari kurwadziwa saka ndokwatotangira tisa uri kuda here murume wako kwewe mudzimai wangu ndandichitomuda unoona pawanosvikaka nyaya yemaemotions ndokwasvika mukadzi wako maemotions unoziva here kuti daiwo kana mbonida kutaura naye uchipagepiri kutaura mapesa mataura zvisikatonaa kune mumwe mukadzi here nonumber 2 usandivanzi nokuti uyu ndianogara mina ndikuziva una mumwe mukadzi asi uri kumuda isi handingopunza dzimba muno kana angava achitingopudza achiti chinopa gepi ukamana dzokerai munotaurirana muri kudzokera rini name nanzi but munofanwa kuti kudzokere kumba munotaurirana ndo gepi ratinopa isi tinozosvika maconclusion ka maona ndichirambira mumwe munhu muno nemumwe ndogona kurambirai asi ndoda kunzwa nyaya iyo semasvika kuti imamuchana nyaya abusive nababa last week kutanga kwapera waJune wakaenda kugora kwandzidzi wakanoreurira wanga wasinoziva kuti amai wangu wari wakati ndiri kunzwa kubatikana ndikatisa mudziyo nonzwa uda kutsvaga kuti ndimuurayi akabvunzwa naamako wakuru wepachechi pedu kunzi ari kupi akataura mashoko kuti wari kuSouth Africa haana kuzviziva kuti amai wangu nemuroora watete wangu anga ari mashoko arinyanya kundibata ndoona ungoripanda kaoma intern ndizvo ongaurivegora chapupu wakapera chapupu chinoitirwe kuti ndichinure mwoyo wangu ndisare ndakanaka pamusoro changa ini ndofunga kanana nhasi ka chakazoita kuti ndisimudze mudziyo
kubatikana kuti kumba kwawanda kuti zisakana kuenda pasi kwenda usiku ndakatenda ndakanobvisa chipfuma saka munhu ozongoti buda neusiku handiti ongeenda saka ndizvo zvakaipa koiwe musokarora kwawaudza pamari ndikubvisira iyi pane mari imwe kurova nekuabhusa wakanga waudza abereke mwana zvinhu zvinokwaakutaurwa ndiro zvawakabvisira here kuma kuti mwana wavanhu anokwa kwaabhusa hazvimoka saka uyu chiona manje iwe uri munhu kouyu chii munhu saka chitora chipfeka dress chiona picha ndozvamunodhira nazvo kuti if I was you ndaizoita sei kungwa kwako yoda ongori munhukadzi waizwa sei it will be equally painful. It will be equally painful. How about the father figure? At side, our Zimbabwe is very free. Yeah. No captivity, no what. You go to any van or a garage of a nap. Unozwa sei. Don't look for judgment. Was it wrong? In the Angatism, Shaman Sugar, South Africa, native land. No figures one matai, but you were never. Unozwa sei dauriwe wadzipwa warowa uta option yokuda nekabhegi woenda kuSouth Africa nometa timba tikutaura nyaya nyange musikadzi mukadzi aita musikadzi asi tikutaura nyaya element gender based violence pamusoro chemwana pamwe pachona kungoti circumstances I can't prove my position handiti the fact yokuzoti hanzi ndaitowana zvotoenda kuhospital is different handiti pamwe pachona tainetsana because pano zvatainetsana zvakawanda so mukupopotedzana kana kudii dzimwe nguva unogona kuzomufunidzirakurirwawo zorova ikawamira ndida kumbobvunza mubvunzo ndachitorota ipapo kana atete musisi vauya muenzika pamba penyu panotenderwa alright panotenderwa here kuti kana pane hama yemukadzi paitwe noise unenge uchidzingani pa unobva kupiwa ndipindure mubvunzo unenge uchidzingani kana iwe uchiti hama yemukadzi iripo makutotanga kuita noise dzenyu unenge uchidzingani but inokuti ndibuditse opposition yangu inogarwa pasi saizvozvo uyu kawo kwahama dzangu chaiko wanga asina kana paaitaura kuti tiri kunetsana kana kuti ataurewo mapoints ekuti tiri kunetsana zvakati uyu ka asi pandikupokana newe ndepokuti wakatadza kurespekta sisi vake waurikugara navo vabva kubhindura andaigara navo waigara navo full time yacho but wakatadza waivashedza kugara navo pasi amai guru inini kutadza kuwirirana nomunin'anya apa nepapa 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 semunhu anopfeka gemenzi because iwova ndakatarisa inini kupfekera gemenzi mahara ukuwesta time kana vanhu vese vari kupfeka magemenzi vachiita mutoo waunoita iwoyo vari kupfekera mahara nokuti hakuna kakwatiri kuenda tinokutarisira kuti imimi basa rako rakanaka gemenzi rako kuchechi kwaunoenda kwakanaka unofanira kuti isisi tisingaende katidzidze zvimwe zvinhu pamuri tikandodzidza chii kana iwe usingarespekte asisi wemudzimai ndo waifanira kutora mugara pasi semhuri ivo kana vari justice vanobva kutaura kuti aiwa kamunini ko apa nepapa nepapa pauri kutaura apa usikuona kuti hapasiripo nyaya yavo yakanaka inini mukuti maigara nasisova matauriro kuti ndozvikuita zvimwe zvacho ndaimboenda ndichivaudza nowashawa ndoda kukubvunza basa rako rinotenderere mabasa ako aya rako iweyo gauri kushanda masiya zveunhu hwomunhu makubvunza zvobasa manje nokuti takubasa kwako takuda kuti rinotenderere mabasa ako yauri kuita iyaya kana zvitenderwe yaukaita kana irosowera anonamata iro unotenderwe mwana hautenderwe daongoriwo uri kuvievu kana vamwe vacho vazotongwa vayatonga gender based violence wainyura here waikanisira munhu kuti kudii
kesi yakafana yako yawe waikansela kuti chienda best zvakuremera now tikatipfendere zvedu amai ava ndivachinje mwoyo wavo nokuti banga rinopupurwa kuchechi rakaipa unoziva kuti vanhu vese vanoti ndozvisungirira wakwada kuti saistiri yake vanhu vanoita saikatika vanozocheka kuti munhu akazvisungirira akanga agara achitaura nyaya yekuzvisungirira akabva wakabva upenyu hwake aitoda kanseri munei munhu agara achitaura nyaya yekuuraya munhu kwamutarisa amutedza kuuraya unozviziva ndobasa rinomadzimamboka tinositadhawo imimi kuti munorarama sei imimi tinositadhawo zvanga sindiri pamberi pako ndinautoka kwauri ndakuti undipindure chete basa remusoja nderei ine chita basa rei kuchengetedza nyika nokuuraya kupuridza futi nousingaridzire mhuka unoridzira munhu saka tarisisa sitereki basa rako kana uchitaurira mumwe munhu asiri mubasa rako anonyatsoona kuti shuwa munhu anouraya kuzi munhu anobata futi aigona ngoya rimwe muzine futi akandita se ati uri kuona kuti mukadzi wako akangoti kungomuka kuseni kabva atozodongerwa kusouth africa kutya tiza neupenyu nokuti kuda zvibudidza nemashoko ako zvipari hazvina kutanga nhasi asi ukaita chipari chokuti unoshandisa kuthiretena mumwe munhu kuti akutye kuti apinde muchipari chiri kunakidza iwewe ndizvozvo here chipari ndo chako iwewe ndiwada chipari chinonakira iwewe nokuti ndione kuti mangwana wamuka pa waenda wararapa mangwana wadi zvichitofadza iwewe wauda kuisa muchipari hapaya asi haugoni kumushandisira mazwi akaipa kuti kumuthiretera kuti itya kuti ndiwane mapinduro chete okuti ini ndinakidzwe nezvandinoda ukadaro wanokoro nyaya amaigu si zvaninokuminawo nyaya shata munoti kudii zvuti amai munofana kugadzirisa nyaya ndinototeerera zvinotaura munhu sekuti ndiye anorarama ari mumereji yacho handiti watatotaura Changamiro. Maona antu vanhu vachangamira. Uri kuona vakapfekwa nemhero. Chokutanga murume anga achiadhiresa uyu waanoziva kuti mudzimai wake achiti amai ake anove ndiye mukadzi waari kuti mudare muno maanomuda aenderera mberi akanyepedzera kudzungaira ngasi kuziva kuti nyaya yamunza mudare muno mundei ane zvakamupfeka uyo mukadzi uyu ane zvakamupfeka futi kana uchinge watiza pamba nokushungurudzwa unoenda kuvabereki kusouth africa kuna vabereki zvireva kuti zvo pane mhepo dziri kurwa pavanhu vavira vhesi namo inoda kuchechi kwenyu ndiri hapana munhu achishaya vhesi rake andizvo moda kuti hamuna kwenyu hamunzwa kuti makutaura namwari masunungu tinodaira kuno kuchete kuvanhu vakadaira nokuti iwo ukazviimbira kunozwa mwari achiyesi ezvinoita neconnection namwari nderipi hapana aiwa aiwa tinokubatsirana mati kupera kwaro nozipera chichi nokudzisise kupanyika pano zvapara imwe muri megere imwe muri yenyu urongona uri pasi anode chachi panyaya yako namwari wako anode chachi but iwewo watarisa nedenga rako ungori pano igadzirisa imba yako mwari haari dzimba dzakapinda handisi kungomanikidza yamai zviri mumwe menye handizvizivi chakupa kuti mumwe kwamambo bvushwa handichizivi
asi chakupa kuti musvike kwandiri ndandakakurabanisa kutoka ndingatigadzirisi kuti umuda mukazvawo amero pamwe ndirisenchidaisi ukaona munhu asvika paanenge asvika dzimwe nguva anenge ane muono anenge saka chandinoona tinogona kuda kugadzirisa tichimanikidzira chimwe chinhu mangwana tichizotipa titaurwa niko makadi kugumira vapi agona nokuti mweya unokupa kuti tichakupa kuchechi unoramba kwangu kwahaka chete handizi matadzira amai asi mamai kutadza kubva makukura South Africa mongodza sisi mukura baba tete nani modzoka after 1 year makapa modzoka vakasvikopinda vachichimba mako vakatonditi tauya kunoona vazvona vana makarara pakasiyana havana kutoswera ipapo kana kudya chikafu chepamba pacho havana kutaura kuti nyaya yedu ida kugadziriswa vakaona murume ari nani kukura iwe simple iwe chawakurira kurara nemurume nokuva neupenyu hwakanaka ndiudze iwe kuti danda kana rajera kutsa tembo rorega kutsa iwe usatinyepere kwauri kurarama nemurume ausiwe simbi ausiwe simbi manzi makakumbura mumba nokubeki mati kuenda kweli mari yachakadona kunenge kweli yaenda kubasa angaraona ngoyo ndaenda kubasa ndaishanda yachishanda chichengeta umzima aiwa mazobuda maenda kuSouth Africa unoshanda ndakasvika ndichigara neshamwari yangu handidi kujaja zviri kwandizvisi but ndoda kutenda kuti picture ndaona nezvawakaita wakasiyana uri kugara upenyu hwakanaka kupfuura hura ndiri kutaura chokwadi in abusive men anobohwa munonditendera kutaura izvozvo even in abusive woman anobohwa ipaunongada kutunza kumbezi ndovaa kuti mungatauri unotoonda wese kura zvaona saka ndikutotenda kuti rambanai pananai sherena zvakanaka ava vanhu anourayana pananai sherena imari yose aya atodadhore anozvikuroka bhasi napo mneona ungati vakomana sikana nemukomana mwapedza mwana nchiti kudari ndogara ndichitomudza ndofunga muna June muna menda atobvomitira birthday rake baba wapedza kuti ndita birthday ko vana kugara naye komwe mudzimai agara naye kwake wega kumba ikoko vanotogara kumba mangu ishe mudziyo yangu masofa ndo vanotoshandisa amuto basa rakautendere kuti iwe unoziva mutemo handiri kuletera nyaya mutemo ndiri kuvhurira peji yako inoenderana newewe code of conduct yako tinomira handidi kudaro toda kuvanhu vanorespekta dzimba dzavo sezvo vari vatungamiri uri mutungamiri lero unyebe ende wese wakunopinda chichipa ipi yacho kuti apa pauimba ndowenye unosvika mwari washerena kotambika sanakurai chamamurambira taurisai vanhu vese vachizvinzwa takusiyana nenyaya yekuziva akwanisa kugara kushungurudzo wainani chama baba wako zvakandie ndimi ngachiri nyika ndoipoiwa uyambira ndinyika ndoko apa serapa ugamai papepa ugasebera ini komaigo unoona chisumuka pako wapedza
madzimai vangu ndirei vachakwanisa kugara neni nokuti ndikuwashungurudza. Tambirai baba. washungurudza kuti washungurudza mamusisiri magara manenguva veinaaa gara apa baba vanizvomuda kutaura muroora wenyu vaimuda nyaya idzi mambozigadzira kumwe inini kutaura chokwadi handina pandikambotaurawo nenhau dzipi mamusingatozviziva ndasina zvandaitoziva uye ana sekuru wake amai wake ambuya wake vachiri vapenyu anana sekuru wake pamuponda apo pantori nevamwe varipo ndokwandaitarisira kuti kana pano zvinenge zvichiitika muroora ndokwaifanirwa kukwanisa kuenda kodi ananatezvara wangu wondiudza kuti ndozviita mwana ndokwanisa kuchitsura mwana wangu kana pano zvanga zviri asi hapana kana kumwe chete nekubva kumusha kuzumba vari kuwana sekuru nana mbuya vari ikoko asi hapana kana chimwe chishandika kana ida mukadzi wake anongonyengetedza anoziva nhamba dzekufunga kuanadzo unodzokera paso munongodzoka munomudare kusvika kazowirirani inini ndangozviita kuti ndo zvamuri kuda nguva ino ndifambe zvakanaka zvinhu zvake zviri kupizvawo ndionazvo zviri kumba vari kudzokera vanozowana sei chieninokupa ndengeni basi iripo iriripo isedoko racho isisi kanza murume wenyu ende mugara pasi semhuri hamuna kupewa ukama nguva ndopandaona ina hamuna kana ukama akambopinda sisi vako havasiri atete ngandikudzi ava vagara apa havasiri atete pamusoro chimotendero chavo ndakamboenda kumusha kwamai kwake kwamadzakanga asingabvumi ndakamboenda kumusha kwamai kuna hanzvadzi yamai yangu iri muno tanogadziriswa akanzi ndiri kukumbira kuti ushedze hama yako akaramba ndakaenda kumba kwemukoma wake kuna ana sekuru wake vanasekuru vacho mukoma wacho wakamufonera kuti bamini ndiri kufonera muye kuno akataura kuti tangai mafonera naamaikandibvudzi atezvakanira makamboenda kuna amwene venyu unawaziva makamboenda ndauya amaitire nyaya yedu wangu ishe ndakamboenda andirowa musi wa31 December 2019 ndakavaudza vakati vakanudza kuti muroora inini ndine zviri kundinetsa handikwanisi kutakura matambudziko ako nezvinonetsa da tiri kugura mai yangu wanguwani mazviti papeni greenair vachionesera vandisina kugadzira chakanaka zvimwe zvacho zvinonetsa ishe kune vana ini ndinoda kugara nevana vangu handidi kuchengetora vana handigoni kupaikasitogura vana avaripa vesocial development varipa ndovanoziva mutima yacho kana mwana achitida isu tozongotsimira vanenge vataura ivo vandokubatsira kasitogura vana murikugara kupi nami rubabara ani vari musouth africa ndakadzoka kusouth africa muna January ndakugara kwarindoenda kubasa makaenda kusouth africa rini ndakaenda 2019 ndaenda pane makore mangani pane 3 ndaenda ndichidzoka ndichitotengera vana mbasha pauda kuendwa pokuti vaichengetwa nani pa3 dzamaenda ndomubvunza uda kuti anadana vaichengetwa nani vana vaigara kusiyana ndakasiyira pindurai mubvunzo vana vangu vachichengetwa nababa wacho chaka chega yekuita shungu state inoda kuchengeta vana wesi dare rinotarisa kuti pa3 years idzodzo vana vangu vaichengetwa sei pane chipomerwa here chatingape baba kuti baba pa3 years matadza kuchengeta vana vangu vachabviswa here vati vana vasingaende kuchikoro here zvese izvo zvidare rinofanira kuchitarisa haringonakidzwa nokuti imimi 3 years muri kunze tongoti hashuwa tokupai vanhu aiwa isati daro kuzi vairarama sei pa3 years ndozvinotariswa dai amai avo vakataura chokwadi vanobatsirika but ndikuona sokunge vane zvinovaputira vabvotaurira dare rinene vachitizvo vakuda kuti vabve kuno vachienda kubasa kupi
South Africa. Watakwira nasi. Kwira nasi kwenda kwa Harare. Mangwani kudia kwa basi. No, izo kumuita basa yangu. Mushenda kwa Rosol. Rosol. Mtown. Masasi. Masasi. Izvo kasuta ndoda kuzvitana izvozvo. Pane izvo mafundo azvinoita nebatsiro nawo. Handiti. Kasi magona kuchengeta vana. Mukwanisa. Makura sei? Yes, 6. Uda kuwachengeta kuti? Inini ndanichifungidzira kuti pane dzimwe procedures andinomboona patinomboshanda tinogona kutsvaga interest yevana for the interest yevana ndandichifungidzira kuti ini ndogara nevana pavanenge vachienda kuchikoro for the sake yekuti ndigone kuassista because kuchikoro kunonzi unogara kupiro kueastville ndogara nevana pamaschool days kana vachivada muweekends woenda kuweekend kumba kwake kana vachivada mumaholidays woenda futi kuholiday kumba kwake ntemunyoonozi both parties can have custody of their children. Yes. Ndo amunyowani nosupazita kuti amairamba zvinoongororwa zvinoise munogona kuchengetera hapana chakaipa zvese pfungwa dzinhu dzisina zitambira chinakunyora ina ndo hapana kuba custody yemwana pane nyaya ndoda kuedza kubatsira anenge aenda nevana ngaasaise mweya wokuti ichadzokera vana vatadze kugara zvakadii hatidi pfungwa idzodzo nokuti vamwe vana zvavamutemo wanga uri kumba kwababa wavo kuzoenda kuna amai nini kwazondwa vana mai vauya vakutaura zvinhu zvinoita kuti vana vatadze kugara zvakadii zvakanaka singaimine munyora uda kupuwa kuti uzoya next day propaganda uzoya next day hapana chakaoma ndizo mukashanda misi munoziziya kana kutaura nezvimwe zvisakavara mutaura nadono ende muita zvamuita nandida kutungamirei tinozvibita pazvinhu zvacho kasi makaona inonoziya mutemo ndaifungidzira kuti pamwe kana zvichiita ndaigona kuzoya rimwe date transport nenyaya yebasa ramo someone rekasevhwa rini sharing of property nhasi unoona next day so 6 utai munhu nguva yekuprepare pamwe vanogona kunyengetedza kasi hapana chakaoma unless uda unonoriga zvimwe I don't know but takupa nguva yekuprepare but hapana chinyowani zvaunazvo ndizvozvo usazonoshandisa chipurisa usazonoshandisa basa ravo munoisisi we are very modern simukai ema kuvandiko